Gwinye pana Mwari panoda chete muno. Pepo. Chete tinongoruramiswa nenyasha dza Kristu. Pepo. Nekudzikinura ransom. Yatatizo yaya kunzi mwana akidnepwa panodiwa 2000 takabhadharirwa kare vakomana. Chivi chaAdhamu hatitaure kana taamuna Kristu. Asi kana tisiri muna Kristu tiri mahedheni tinotanga kukuverengera chivi chani chaAdhamu. Tozoya zvako izvi zvekupotsa murume zverurimi zveupombwe. Haleluya. Ndaona vanhu vakuti kumanje toita seiko mukristu azvigonetsa maikazva kuita mukristu very simple. Sumukaitwa nememukati zvinganetse kuita mukristu maikazva zvingawanetse kuita mukristu avo azvigonetsa very simple. Chekutanga kutenderana neshoko rangu raKristu, kutenda kuti Jesu akatifira pai nekuda kwezvivi zvani. Ndani vanotenda kudaro? Vanotenda kudaro sumudzai maoko. Haleluya, haleluya. Namai mukadzi avasumudzawo handizvere saka hazvivanetse zveshoma mukadzi. Haleluya. Ngatiombere maoko. Kutenda Kristu, kutenda kuti kune mumwe munhu anoti Jesu Kristu akatifira pamuchinjikwa kuti ndinzi mwana wani achibvisa zvivi zvani inonzi sin yangu. Unyorere nyora unonyora wakabira. Number 1 kutopasa ikoko kuti Jesu Kristu akafa akamuka nekuda kwezvivi zvani watopasa. Zvinonetsa kutendera izvozvo. Varumeka igomo kutenda izvozvo. Kutongozvitenda ritori gomo ripi? Haleluya. Kwenyati pani kuti unozvitendere. Number 2 kugamuchira Jesu as a personal savior. Kugamuchira kuti Jesu ndiye mubatsiri weupenyu hwangu. Ndiye andoti ndikashaiwa penzura sezvataura vhangeri kuti wangu school fees ndedze kumunya kaini. Ndedze kumunya wakomana. Apa pakaoma school fees yemwana mazino. But kungonokumbira kuna Kristo provide. Atende kunanga hatina chimuti chatoisa paside kuti chimuti ichi vana kuti murume mukadzi wemunhu akahura murume anoburitsa banga nedemhani zvere. Vati pakachikwamba anomupa. Ndakazwa mwamai achiti ndanzwa kufundisa nekadhara kababa kapfupi. Asi mukristu akutora kuchechi. Haleluya, haleluya. Zvibvunze paugere ipapo. Nekuti ndangonzwa kuti vatumba. Saka timbonyasodzidzisana kuti uri mukristu here, nekuti mukristu ndiye anoteera tsika neunhu hwaaniko hwaKristu. Agove iye Kristu kufanana naye. Kuti Kristu akanga ari apa newe maitiro matauriro anoyaniko aKristu tsika neunhu dzogoedzaniko dzaKristu. Haleluya. Udza ari panext kuti uri kuiudzwa here. Asi sei manje kuti tive mukristu mwakutonetseka kuti but zvine basa here zvekuita mukristu. Mumwe akutonetseka kuti zvine basa here zvekuita chi inzwa hama kudikani. Hatinasoziva kuti sini kana kuti chivi chakabvepi. Hatina clue yeorigin. Nekuti nhau yesini tichaitaura svondo runoya hedu. Asi haina origin. Asi patinoziva isu tose ndepaAdhamu naamiko kuti vakaita sei chivi chapinda pamunhu.
Mwari akanga asikade kuti munhu agoklema kuti akafanana naye anga asingasviki. Saka akaisa muti pakati peGarden of Eden kuti anongodya chete anobva aita kunge afanana naye achinyeperwa naSatani. Saka bva kufunga kwangu chivi chakabva kuna Lucifer. Lucifer harisi zita rakaipa hama dzangu. Kauti Satani harisimbori zita rakaipa. Aitove muimbiri waMwari kudengaku. Vatori na Jesu, vatori mukomana munin'ina, asi manje chaakada ndechekufanana nani naMwari. Haleluya. Pakadona ndobva sviko kuna baba Adhamu namadzimai edu vekutanga Eva. Ndobva vanzi idyai chamakarambidzwa kuita sei, chivi chabva chatanga kupinda. Saka kwenya ari pasaidi kuti uri mutadzi. Haisati yatobotanga kuya nechako cheche upombwe haisati kutaura. Tabotaura chako chekunyepa nemakuwa. Hatisati tasvika kumakuwa. Hasati tasvika kuupombwe baba. Hasati tasvika kuuroi. Tiri kungoti chivi chete chekutanga ndichaAdhamu nani. Ichocho chinotera ropa remunhu wese akauya after Adam and Eve. Asi kana uri wekumashure kwaAdhamu and Eve, you are not there. Hallelujah. Saka Mwari akafamba nevana vaIsraeri akasviko kuzosvika vakupi Ijipita vatapwa vagarako 400 years vakasumudzwa kuna Mozisi. Hallelujah. Ndobva vaenda pagomo reSinai handizvere. Pagomo reSinai pai ndo yatinoti chi? Pentecost handizvere. Passover yatambirwa muIjipita 3 days here. Apa tuda kungolinga old nenyungu. Kuti amadikani Passover yakaitwa mupi? muIjipita. 3 days. Passover inoti chi? Passover chi? Mutambo wematumba Passover. Wemwe ndatozviona kuti kune vangu vanotorasika. Passover mutambo ego. Wepaseka. Haleluya. Zvimwe zvisina chimbiriso. Haleluya. Kukafa matangwe akafa nevanhu kunyange mombe kunyange vematangwe ese vakafa. Izvozvo tikasangana nazvo paPasika nekuti ipapo pazuva iroro ndo pakatifira Kristu. Kuri pamhosva dzani yekutanga mhosva yacho ndeyani? Adhamu nani? Alright, tomboita zvisimbo zvemutv. Vanoona TV vangani mamuvi vanhu vanoona kana mukarega kusumudza maoko ndatozviziva. Mwana uyu akakidnapwa akatorwa handizvere onzwa pafoni baba Victor pachiti ndinoda $2,000 cash. Ndobva ndakaudza kamwana kati kobva kabvunzi pafoni kobva kati ndeti matakamira iso unoita sei? Varume kana nemvura vanonoitsvaga unoita sei? Mwana wangu kani nababa vedu vari kudenga vakanga vachititsvaga madikani isusu tatadza pachivi chipi chaAdhamu. Ndokugara kati no ndoda kwenonodzikindura vanhu vapi ivava. Ndobva uya akagara nesu panyama akabva afa zvekuroverwa rikave gwayana. Haleluya. Rinobvisa zvivikai kamwe chete kuti ripira mhosva. Haleluya. Hatisati tasvika kune huye upombwe. Idzi dzekumashuga idzi. Hatisati tasvika. Tombotanga nechivi chekutanga chaAdhamu and Eva. Takaita brizeki zvose zvakazototi nevana veIsraeri vadikanwa vaMwari vakatadza kana kunzwa Mwari wacho vakazoti takuda mambo. Vakapiwa Sauro naDhavhidhi nevamwe madzimambo akaipa nevamwe. Tikafamba kwese kusvika Mwari anyarara for 400 years. Mwari akati ashata kuti anyarara. Asi manje Johani achiparidza Jesu achibva apinda. Haleluya. Tiri timota vanorava Bhaibheri. Haleluya. Vanorava Bhaibheri. Haleluya.
vanhu vanoita rikutovhunduka zvava vari pachi dai varoverengarese tingaverengerese bhaibheri here vatiri tese haleluya vatiri tese haleluya ovhaka kuti tiri tese haleluya saka tiri kuti jesu afa pamasofa afa pamasofa ndobva amuka after 3 days haada kumuka after 50 days after 50 days ndobva aenda pamutambo wechi wepentecost handizvere mutambo wepentecost umwe chete neana mozisi pavanga vamugomo rechi resinai sinai pentecost shwe passover nekufa kwajesu shwe achienda resurrection handizvere aenda chikave chekutanga kuakafa munhu anonzi jesu haleluya nevamwe akati pairoerwa jesu hanzi makuva akavhurika vakafa vakaonekwa kutoti munotona namairoti vatopindwa amaenda haleluya haleluya amairoti kupinda shuwa kani takadiki kana kane vakadzi navarumika kungotsvaga kwekukwenda mairoti vapinda asi pakafa jesu vakaonekwa vakafa vakaita sei kutokwazisana namairoti anomudikani muri kwenu hanzi vakafa makuva vakavhurika vakamuka vakafamba vakazikana nazvoerenga pabhezu asi jesu anobva aenda papentecost aenda papentecost manje achadzoka rini vachadzoka baba vachadzoka akaenda pamutambo nomutambo wepentecost zvinoka pane mutambo mutatu pakuya vachadzoka haleluya ndiana anoda kusembera kuti vachadzoka rini vakaenda papasika vakafa papasika mapentecost vakaenda vachadzoka rini hande sei kristu akatidzikidura nekuti anotida nekuti anoita sei akati akomana isu tiri magentos mukaerenga matsamba apauro mamwe anokudetsai mukaerenga vaibhuru 2 inotaura ichiti munhu wese ngave nerugare nemumwe handizve vakanga vari vaisraeri nevajuzi vaitaura isusu tiri magenerals tiri kuna vakorose vakadzi usamuchikazi wai kana riri maijeni mai asina kusumudza ruoko musambo muti kwazvai kana mukabuda pasi ndozvinotaura shoko rake hanzi muejeni usambo muti kazvai kana hanzi usambofambidzana naye rimwe rubvatitiza dzvemba haleluya tichaitaura asi kwatiri ndepekuti Adamu aita chivi chake chekuramba kuteerera Mwari nokuda kwemukadzi wake Eva handizvere takava nechinhu chakapinda pamunhu akauya after Adamu sezvinoita ngozi yemunhu handizive kuti inoita sei because ngozi yekwabhosha imbouraya kwadhofu haleluya haleluya inongozi inoteera ropa imwe chaputa chachato zoongororoni mozvai haleluya saka hamene kuti kangozi here kaya kana baba wedu kakazonzi namatamire ndaigobvunzawo Mwari wacho mubvunzo miri kuti no god nokuti uyu aive nemukana wokutaurana naMwari wacho feya mataviro akatanda ekuti before this woman was created what sin did I commit? Question mark in cheap. Hallelujah. But you see the doya titaputa. Doya kaoni wana Jesu man. Rova atifila bai babchichwa. Saka asune unokona kutunga mmoja mbonge. Iwo unokanga kuti unotende sini yekubere kwa kare. Yekungonzi wabere kwa watobva watotanga sini babi. Saka amene naye
vanoreva vamwe kuti vatadzi ivo vachitoshimbirawo pamberi pani nekuti Pauro anoti hama dzangu hatisati ndachibata nditori parisi ndiri kuita sei ndikumanga hatisandaita sei paakaziva kuti akufa pakati akomana ndapedza pangu ndine minzwa ndine chiko minzwa kwewo usati wane minzwa mboti waitei ana mai inoiti takawanzwa chiti wane minzwa kapa nokuti vaiya vachikinuneuko kwese nguva yese ndekufunga kuti kunonamatwa ndekupi ndiende hanizve mitemo nemurayiro vakasiya machira vakabvisa vakangova nepfumo ravo rekubvudza iwayo ndiye aive nekombi kumwesa pfumo iroro kombi yakabva ikaenda kugomeri dhodhodhodho chiutsi chikutsa kudai takaita tiri yavazi kusvika kugombo vakaraswa kati zvachazvidaizvo ndavana aniko kristu akauya kuzotidzikinura kubva pachivi ichocho saka ndiri kuti baba Victor vanotsvaga 2000 yekuenda kunodzikinura mwanakomana wani wavo nekuti vanomuda handizvere mwanakomana uyo kana adzikinurwa otanga kuti achifadza ndishiti unozwa sei basa ndo zvatiri kuitaka kuna Jesu vanakomana kurwezva nekuti akatanga mborohwa tekinari steps kaJesu akabwetwa iye paPauro because ane mhosva yerohwa 40 abva mukurohwa iwe ndokuzwa zvipikirumu ndokufa atifira iwe asi hecho wazvarwa banje uri kuti shiti akandifira pamuchinjiro munoona nhau yerudo idzi. That's why Jesu akati hatisisina mumwe murayiro. Murayiro unomira chete mumwe chete murayiro wechi love. But tinogone izvo zviso mukomana nemusikana wachidana na love yacho yekudinda inoita kupisa. Ndinoona mumwe so handina yekubasa akarowa so habve kutomuti vabasa kaiwa. Hallelujah. Nai mwana. Asire gaiva rora ni mudi. Izvo zvitaisira mukadzi nemurume kana vachiita leo baba varuku. Vana Bible chete mai varuku mwana kumusana kangogo kana batiri kanapa. Handizvere? Avatoda kana kutaurirana. Nauyera vinoita sei? Kana pakereke Pauro akazoti wakomana potai muchidyana nebhati kurekera kuzoita sei? Makuwa andigari tii papa so kubureso warututu vamone zviri mumunhu zvekushayiwa chirudo asi tina Kristu akatifira akatibvisa kumatsvina ose aAdhamu kuti tinzi vana vani vaMwari. Haleluya. Yes. Zvakafanana nesu tairambidzwa hembe nhema handizvere ukaonekwa akapfeka chitema anzichi mweyo tsvina zvanga zviri right because kaucha yedu yaipfekawo zvitema kwedu kwamunendoro ndokwaipfekwa machira matema nemachena handizvere saka tonzi ndoro chena asi vazhinji matsvuku matema kokwenyu kwaive nechi nachikaka kwenyu kwaive nemachirewo erudzi wokwenyu raingonzi reserese kana repingi raingopinda wokwenyu kwaive nechi aiwa ndekwachisa machena wakaona kwaive nechi neretsoka ndo anenge ari ndiva rinenge riri flora wanizvo ikadoretsomani regara kana 100 years richende handizvere chendaretenda kutachi vanoda anombozvitsera oti usapfeke black anoti what is it with the black kara haina problem asi chaiswa mukara ndo chinechi nekuti munhu anotenda pajira iroro orokuumberwa rokuunganirwa pagore vanhu vachibika doro kuburitsa guva iroro mumba richirova sekuru pachibuda mudzimu pakamwana kakadai kachitaura saasekuru akaita 4th generation back. Asi Jesu aripoti vati manje pamudzimu panondinakidza pakanaka
unonzwa chiteo sekwedu isusu baba wangu ndawiziri hanizvere baba asekuru wangu ndasimoni hanizvere Simoni baba ndiwa abhosha manje hanizvere uko kuseri kwaabhosha hatizoziva ina handina history saka baba vangu vakafa vanonzidzora musha nedoro wiziri chengeta vana uchiudzo Simoni ozoudzawo bhosha ozonosvitsa kuna musika vanhu. Haleluya. Process yacho akomana kana dai yaitravhera kusvika pana bhosha pa handizoti mageneration mangani yozosvika kuna Adamu ozopira Mwari wakomana was a very long thing. Asi Satani aive nesimba aita kwenge anozvipindura kwenge zvinoshanda. Haleluya, haleluya. Asi manje kwana Jesu manje. Kwanani? Jesu wepachena. Akauya wekutika you be free kubva padete yekuti rufu rwepano panyika rwakubata unenge uchitonzi promotion. Nekuti kune kwawakuenda for eternity. Handizvere? Amen. Asi panguva takabatwa nechivi chaAdamu munhu akafa kuti fi watofa futi nekuti wakutotanga imwe nyaya isingapere yekugeda kwemene. Hallelujah. Amen. Asi afa ari heading to Jesus, afa ari a follower of Christ, afa ari mukristu. Hallelujah. Amen. Ane upenyu usingaitese munhu akutobvunza ndingaitese mukristu. Handizvere? Nokuti vanhu vajara kuenda masoweka vachinamata kwatamu imunamata vamwe nekutsanya. Ndichadzisa kuti pamusoro pekutsanya nekuti kutsanya kwandinoona mumwe ndekwepfungwa dzako. Ndani vazhinji ndatsanya 4 days uri utsanyireko. Ndikutsanya nokuti ndina promotion kubasa. Ipfungwa dzani dzakwa hapana Kristu ipapo. Jesu anotonzi was lady. Nemweya was lady in the wilderness for what? For fasting. Iwe chakutuma kutsanya chii? Kana iri nawe yebasa sakabasa ndora tuma kuita sei? Kune devils fastika. Yewe kuti unongodzwa kusada kudya so. Ngoda ndasa atisida kudya. Mochona munhu uya asiri kuda kudya uya. Andinga akafuta so. Musikore wese. Mukati kazwai. Vanhu vatoti nhasi zvakamuwira. Hanzi mhepo yehanzi haisi kuita sei pamunhu. But munhu ari kuti akaita sei? Akatsatsa. Aiwa tichaitaura. Ndingaite sei mukristu hama dzangu? Ndingaite sei mukristu? Romans 3:25. Tombonzwa kuti shuwa pekudzikinurwa apa hati here kudzikinurwa handizvere? Tisati tava kuti ndingaite sei mukristu. Yeah. Vanhu vose vane zvivi asi vanoruramiswa muna Jesu aniko Kristu. Asina zvivi sungaroko. Chadamuka. Ndo chatukutaura handizvere? Tatese. Murino. Hauna chiveni. Is anything more than one kick? Kude chete anoruramisa ndi Jesu ani Kristu. Na 23. Nokuti vose vakatadza. Shona. Ya. Nokuti vose vakatadza. Yes. Vakasasvika pakubwinya kwavo. Hatina kumbokwanisa kusvika pakubwinya kwani kwacho. Manya. Vanongoruramiswa nenyasha dzake. Tinongoda nyasha dzaniko dzaKristu. Saka takatiri maKristu iri amadza. Tongofamba. Vanoona kuti vanga vari maKristu dzemaoko. Zvatakuta drastically lost. Wait. Checho togara nevanhu vasiri maKristu iri akomana. Tinongoruramiswa nenyasha dzaniko nekuti tese takaita sei takatadza. Kwenyari pane kuti rega kudadira mumwe uchizviti uri mutsvene. Hanzi isu kumberi.
Hazina zvekuperika. Handisi zvekuperika vatsvene. Kupi? Zvinoda Jesu izvi. Haleluya, haleluya. Zvinoda niko Jesu. Nekuti amadikani vamwe vedu takauya nekuda kwekurwara. Handizvere? Takauya nekuda kwekuita sei? Kwekurwara. Bvunzai Fernando. Wakauya nekuda kuenda Fernando. Yes. Nekuda kwekuita sei? Kwekurwara. Wairwara sei? Regai kwakutaurira. Adzimai wechemaka. Ndobva uya Fernando. Taura ndizvo. Mararo ndakaita ndakandasvika kubasa chibva ndabata taira kungari pamukova chibva ndandotanga kurwara. Warwara sei manje? Ndaita semunhu ndairwara ndainzwa bva ndaita semunhu zvine mafitsi. Aita semunhu ane machi? Pamwe kushingaira kuya kuchechi kudai akufunga kuti pamwe zvingamonidzokera saka achiuya kumbi. Handizve? Handoti yemeni. Uri takumana nekuti Fernando munhu akanaka pane paakaborovha chechi. Handizve? Inini ndasikaziva kurwara kwaFernando kwakapona zvakanaka. Ndobva azorovhake kuchechi. Ndakazoti murume uyu unoita sei? Unorwara murume wairwara. Yatopakitenzi yahistory. Nekuti tina Jesu anoita sei? Anobatika, anoporesa. Haleluya. Ndasvika muchiona kenza ichiswa bhodhoro. Munhu gumbo rawo maaniki. Ndasvika ichidziva nekenza kunyange iri internal ichipera. That's why the man is trying to do Zimbabwe. Izvi zvinopera zvikuna Jesu anobatika. Asi kuti ugosvika kuita shamwari yaJesu chii chinodiwa. Ndopatiri papi. Noti vazhinji tinokuya nekuda kwemadamudziko akasiyana siyana. Ndani komwana ndikape example wakauya kuchechini. Noti vamwe kamunototyisa. Ndichisumudze ndingatomakuwa. Notonzwa panza patonze vakashaya zvokutaura. Vanoti zvangu zvangu chete ndozvinei. Kato zvako kwamatirepo pano. Unototyisa asi ndozvakavinga zvipi. Kwenyari pane kuti vakavingeiwa yaikutikati vakati. Ndosaka uchiona kuti mumwe munhu akangorewa makuhwa anonzwa hasha azive zvaakavinga. Ndasvika munhu akambokumburwa anobva ndoenda machechi akawanda azive zvaakavinga. Haleluya, haleluya. Zvakabvawo here nai ndisumuka munhu waMwari. Mureza nhasi regai ndingoperera hangu pane. Zvakachipa. Maiteri ndakati maiteri itai mumwe mwana. Vakabva kuti misodzi yayo nekuti wabva kuti apa do. Kochidai mura ndakati. Zvanza muzive mufundisi. In short, vaidza kuti ndoita mwana negwara ndinaro here nakubata. Noti murume aita sei uyu? Asi mukadzi wake akamira naye kusvika aita sei? Hama dzake ndasingambodziziva bamurume, ndasingamboziva hama dzake. Ndakatodziziva nekuda idzo dzarwara ikoko kana dzake. Dai nemukadzi wake. Airwara zvinopisa tsitsi mese maichema idzi. Mese akarwara bvunzei ufa ndiwe nani wakamona achirwara. Baba Victor. Bvunze kwamadzokera nazvo. Vakati kudima muna achirwara. Murume akarwara pari pachitatu. Vanhu ndokupangana kuti varume gati sare pano tichinamatira murume uyu. Kusvika mangwana. Vamwe vakangoti hane rakafira muponisi umu. Tukasara varume vatatu. Baba Junior. Zwayo namazokera. Makaone. Shedzere saka. Vanechirwara tingasingatanga kupenga here vanoda kujamba saka zvese tingasingamuzi chii chinoitika ngekuti munhu ari kurwara saka Mwari akasita tikamuona
wakutoa shwida kuti dai varamba vachiita sei. Munhu majereka edu kunze ndiye munhu anoetuka iye. Makambozona vataurirei zvangu tine murume akafa pano kufa fi. Nesi akadiagnosa kuti this is a dead person. Vakabasa kwangu vakati afa. Ndikati dzokere munomupa porridge. Akadzokera akamona akagara achitotaura kuti kune zvadachiona kudenga zvadi kuedza kuti anonzi mani yedeath yokerekisi akadzoka munhu tanamataoso tina here pano akatobuda chete achiti chokwadi ndafa asi ndakazomutswa nemudzimu yangu yakasimba. Haleluya. Zvichida kuti munhu anouya kuchechi but pamwe asingazoti namwe chekuya kupi kuchechi. Ndara zvenyu mazimo wairi tisarigona Fernando nokuti ndiye akatonibvisa ndikasumudzawo mumapa ndosumudza here mumwe. Amen. Rakapera mache apere kana apere taure kune mamwariko makandifira pamuchinjika muchiripa mhosva dzani dzangura ndigatiteni mapepa. Johani 14 6 verse, if not mistaken 6 verse. Inzwa zvinotaura iye ndiye Jesu wacho akutichi pashu akutinyaradza asati afa mani notanga aziva kuti ndikutofira zvivi zvenyika yose pep. Yes, ndini nzira. Unotendere kuti ndiye nzira number 1 nezvokwadi number 2 neupenyu. Kaitaura upenyu totaura eternity after death. Zvino kana ari yenzira nesande unenge uripi, kuchina unenge uripi, kuchitatu unenge uripi, nekuti ndonzira. Nekuti kana iri nzira inotofambwa ozoklema kuti uri mukristu shuwa anokubvunza kuti ndo zvandakafira pamuchinjikwa here. Izvozvo kuti anoda kurohwa mbama kuti uyu asazorohwa. Munonzwa nosata munhu ngaafire dzake mbama cheche inonzi munhu ngaafire dzake. Wati moyo ropa rakadeukazve akaiswa heti yemunzwa but ari yeMwari vakomana achiripira iwe wakanga wasungwa naSatani muutapwa unonetsa unoshungurudza kwazvo wekuti kana vafa uchapiswa naSatani. Satani anokuda vanhu vekuzopota achigumana naye kana ari kugehena. Saka akakutora iwe. Jesu akati no nemahedheni uyai musanyeperwa naSatani uyu ndakusunungurai inini neropa pakadeuka rufu pakafiwa apa kuswa pamuchinjikwa kuyanikwa pamuchinjikwa kuborwa mvura ikabuda ikaporesa futi munhu. Nyakuborwa ndiye akaporeswa nemvura aive bofu rimwe ziso esolja akatendeuka ipapo koiwe mheno tinongoenda anongonzi Jesu. We need to have a personal life nani na Jesu, to be a personal friend.
yekuti kana ndiri bhazi sototaura naye Jesu supana baba nomira zvakanaka hamusi kuona kuti bhazi rakutoita accident here ridzori zvakatika tichienda kudebheni bhazi rada kuita accident tikaudza Jesu kuti memuseta ipa izvo kasamate kangoudza Jesu bhazi kara ramira pagoje kuti dai tasina kana kutorwa personal kufamba naye ndopa unoti unomisa kombi so unotoona kombi yacho uchitodzipinda unzwazwa moyo chiti kwete ndi Jesu upi yeye ozopinda munemwe unotoona ropa razara mutara rekombi ro oti shame kana bhazi tine hama dzoti wakagara pasiti unomodzwa moyo kusimuka rega ndende nechekumashure bhazi roita accident angari pasiti rako unomona akaita chimukunyu haana kana nemusoro wacho Jesu ari kutaura newe ndokuda mwanangu ndokudani asiwe uri kunzwa here haleluya uri kunzwa here uri kuteererawo here unotendere kuti ndiye nzira murume wewakomana unozvitendere izvo zvokuti handina chimwe mumwe akazoimba achiti handina bakatwa handina ndinoimba nani naJesu ndekuti pakaita hondo ndinomira so ndina Kristu kuti kana kuri kufa gakuye noti kufa kupfuma noti kana wavhama kuti uploadwa to another life haleluya saka mainzwa amai vedu vachiti kana ndafa musanyanya kuchema imbai chete muchimba nzvimbo iyo Jerusalema mushawani nekuti unenge wakuona zvedenga asi kana uri muhedheni hakuna unofa sezvinongoita nhunzi inozwai usingazivi kuti ndikuenda unofa kufa sebete handichikwanza afa ko pane zvakasiya taureri aitotaura kuti arikuda kuenda Joburg aikaka yatifa personal friend unenge usina personal friend haleluya amen akondirame mukazva makara pasi komazogara pasi ndao saka chekutanga munotenda here kuti Jesu akafira zvizvani zvenyu chekutanga ndechaAdhamu nani naIvha chechipiri ndechenyu chamaitawo nekuda kwenyu zvinonzi sins of omission kana kuti commission handizvere chivi chako handizvere for good example baba cheo Fernanda vachinyasoziva zvavo kuti chivi chandikuita unoona achiridzira muridzo maimufundisa kuti sviyo usumukayoka maimufundisa wacho otomira maimufundisa otomira varidzirwa naFernando nababa kuna amai handizvere wotopangana kuti ngatinosangana kuloji mufundisa handiti havapo awoti hakuna mufundisi havapo ngatichinonosangana zvinoitwa kuloji hazvitaurwe asi zvenge zvichizikanwa nevairi vapi ivo vari vairi havambozvitauraba vanongozoti kune kusanganikwa ende vanozoti zvichanoitika haleluya ndechako kai sins of omission or commission ndechako commission haleluya votoridzira sviyo mai mufundisi pamwe vanenge vatori neunifomu yeruwadzano kuti rega ndino munobvisa ruwadzano kutenge ruwadzano ndo runoenda kudenga munoona kuti vanhu vanofunga kuti kunamata kuya kuchechi kana kuti kunamata mamwe marituals hameno ndosaka mutoona kuti munhu mukamunamatira mukarega kumupa mvura kana ine tsvina ine zvindove hanzwe kutsikana so because isu vanhu vatema tajaira marituals haleluya haleluya votosangana vopedza zvavanoita kuroji vopedza kupi votouya futi pano votodana muvhangeri Fernando kumberi mai mufundisi kumashure amwari ngaandiregerewo ndine chivi changu ndimoni racho rinongoyerekana randibata muvhangeri
Ndinamatirewo zvine masimba kandi kuti ribve. Unotipengera. Idhimoni rako ripi? Chivi chako chekuda ichi. Maifundisi wato Mwari ndiye anoziva zvitaurike. Motoda muno. Jerusalema. Tese tigoimba tigosvetuka svika papi? Gara imba. Hallelujah. Ndatya kuti ndikati maindingi unobva uveva kuwaka ndo panotaima unzi vakatorevesa. Vanotenda una maifere ndoti vakatorevesa. No smoke without fire. No smoke without fire. Mfundisi mporofita atona. Ndo panotodzi mporofita mfundisi Papa pesa mfundisi atendwe. But pana uye anoda sei. Inotoupwa. Jaya vanhu vakatotipura napanze vakarwa. Sandatari gandise wangu kuti kana yakurwa indoko iswa kutakura vanhu. Just ignore. Notaura uri kugotsuko. Just ignore. Tinoka tichizwa kuti munhu asati aziva aniko Kristu. Nekuti Fernando uyu. Sumira maifundisi. Namaifundisa. Vanotogona kutorara murumu imwe chete. Pasina kana chiroitika. Brothers and sisters in Christ. Naona kuchua abba botarisa pasa. No problem. Aduzeri. Kana vanhu vari munani ndokuna dzikubvisa chivi che commission kana omission chako iwe muridzi. Kuti kunyange amuna kumbonzwa kunzi mufundisi vaedzwa nevakadzi ndasikatozoti ndaedzwa vakadzwa nemamenzi dzavakadze kuedzwa. Kune murume akazoya kwandiri pachimugovera achiti amfundisi ndakateerera vakadzi vachikurevai vachiti chimfundisi chacho chakaoma kunyange ukachichedza kumba chobva chaiva nemukadzi wake ukabva wadaiso chomwe chaita kunge chakotsira kokuiteiko. Hallelujah. Noti kana ukada kuti ndichive gumbo in form of transport yako. Bora boripi. Nekuti takafa kuzvita muna Jesu aniko Kristu. Ukaona dress remunhu kadzinike rikangonzwa sone mhepo zwa batai madress. Batai madress. Unotoona apesa mako muhomwe. Satana Kristu. Hapana Kristu papi. Tofamba takabata mhepo isusu topeka. Mhepo rekakufufuta. Hallelujah. Saka kuti kana tangu na Kristu tinotenda kuti Kristu akatifira zvivi. Chivi chatu chakutanga pana Adamu. Ndobva atifira kuti pazvivi chadu isusu changu chandinoita ini. Chandobva ndati kana ndaya kwaari handichachipamazve. Handingaita sei? Saka Fernando namaibhosha vanorara musemurumu gumbeze pamwe rimwe chete nekuti mamwe anenge asimo vachitoimba rakapera masagu zvetonenge rakaperawo kare. Ndopanoti dzanga dziri kuva dzangu dzakapera wakandishuva Fernando namaibhosha Tichitira. Jesu akatishanga kunenge wakaita kupapa chitwazo. Baba Fernando katika metina matetunga mire mna mato. Wakune Jesu. Matu utsatsa pano. Shua makandaka. Tipei ope.
tirare zvakanaka rakavira manzari. Good night mama, good night mama. Zotorwawo Tina Jesu akaita sei akatifira. Ndochita akatokufira chata. But ane zvimwe zviri zvaanotaiwa mwana. Nadzerera usaite izvi. Asi kana wada kubva kumurayo yese ivane chiko nerudo. Zvokuti Fernando anorana namafundisi akava protecta kuti vangangobatwa nevamwe varume nokuti mukadzi wamufundisi wangu. Haleluya. Munhu akagata sora rezvakanaka mai. Andikazotaura vamati ndikamuregera mufundisi dai ndakamuregera aizofunga kuti handisi murume. Haleluya. Hausati muna Kristu aniko 3 John 16. John 3:16 ndinofanira kuzikanwa nemunhu wese ada kuita Kristu handizvere. Tiri kutendera kuti Jesu ndiye akafa kuti zvinhu zvedu zvidesei zviregererweka. Akabhadhara nemutengo unokosha pamuchinjikwa. Saka hatina chimiso nekuti tinaniko kana tamuna Jesu zvinhu zvese out. Chinosara chiko rudo. Chinosara chi love. Saka kana ukaitira ini makuhwa totoseka. Dai vavari kukura. They are still growing up and Cynthia. Havasati vaziva rudo muna Jesu ani. Kana ukaona dambudziko totonamata zvine masimba kuti ripere mwarafu penguva. Kona uchiri kugumburwa nerurimi, something is wrong. Haleluya. Asi Pauro anonyora pamusoro perurimi. Anoti rurimi chairwoka. Rwakafanana nemechisi. Rinopisa nematanda nematanda. Asi kana takuna Jesu Kristu rurimi it's nothing. Kana upombwe it's what? Kana kuba it's nothing nekuti tinogutsikana nezvatina. Nekuti zvatinazvo tinopiwa nani? Na Kristu. Yeah. Yesu Nikodimo musoro wamazi. Mana. 16. Yeah. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro. Inzwai Jesu ada nyika yedu atida kuma. Pa. Kuti wakapa mwanakomana wake. Ndobva pa mwanakomana wake Jesu Kristu. Wakaberekwa mumwe woga. One son wakomana. Kuti ani nani unotenda kwa. Unongotenda kwa ari chete. Arege kufa. Arege kufa. Asave noupenyu usingaperi. Unotenda here kuna Jesu. Kosekuru wasiya kumba. Kochimuti chawasiya kumba. Kodhedhi wako na mama noti mwanda andotenda kuna dhedhi wako ndo vakandizvara. Uko kunodzikudza baba nani. Asi kana tanawo yekutenda pazvinhu totenda kuna Jesu ani Kristu. Munotendere zvese izvi. Pana anotendere pane zvese zvakataura. Anongozvitenda chete. Saka kama ama Kristu kasvi. Omunozorasika papi mani. Nemunozorasika papi. Pasins of omission and commission. Ndo panorasika munhu. Aiwa tichaibata shodhoro noya. Tinzwiso kuti tinoikunda sei. Sins of chi. Chivi chako chinoberekana chako kana uri wekutaura. Ndine vamwe mai vanotaura ai ndotaura asi kana vakuchinga pazvo vanobva kuti ndakaregera kutaura handi anofe. Zvichida kuti mune element yekuregera kana uchida. Nawe iripo ndekuti unoda here. Kana zvekutenda kuna Jesu Kristu maikwaza ndekuti 9 o'clock ndimune wacho. 7 o'clock baba tikazosangana ikoko. Kasikaitire itindezei. Nekuti Sunday inononoka kusvika. Moyo wako unikuchita kutakwaira kunosangana so kuti timborumbidza Kristu takawanda. Zvichida kuti uri kutobva naye kumba, uri kubva naye kupi? Kumba. Haleluya. Uri kubva naye kupi? Kumba, uchiuya naye kuno. Zvino vamwe vanongobva kumba vari rito. Vosvika panoda zokereka kuti tangaita reurura. Kuti tizonyazopinda mumweya upi wanozotangira pano. Uchibva pano uchibuda futi. Haleluya. Kare pasi pemukadzi tiwa ukuberere maoko.
vanopinda vatenda saka njejama dzangu mutungamiri wedu faundi wedakaimba watenda watopona guda Hallelujah. Yazwisika tikaiwadza kawadzi zvinongoda 45 minutes to an hour mama idemunu sekubvisa inenge sasatori inenge yakufita izvo akade kudzidzisa ndadzidzisa wamamunikani imbodza ari pane kuti ini shoti zvakadzidza kuti wadzidze nhasi imbodza ari pane kuti tanga uriwe iwe nyaso udzwa nekuti ndiwe uchanditaurira kuno kuti waudzwe Hallelujah. Wataurirwa ataurwa gasumzeroko ataurirwa gasumzeroko checheso yataurwa asipanda tetera alright saka besa hamuna kutaurirwa here kuti akutaura pavazhinji ko vanhu vazotenga tane PA system kaune mwakatochibata unenge wakuchitiza muna Kristo mune rufaro muna Kristo mune rudo hanzvere hazvikuta kuti wakatedza zvinengei wakauraya munhu here kuna Kristo ari kugamuchira sezvauri uchizonoripa uchita zvazvimwe asi kudenga unoita sei watendere kuna Kristo chivi auchaita here zvapera kana ini pasi maifundisi anosara ndiye chete Fernando hapo na mzuri mvangeri vati zvinokwanisikawo here ukaona usandwa kuzvikwanisa do not attempt usaite usatomboita nokuti unoita asikana wamuna Kristo zvino zvishoma zvipi izvozvo baba chikaka maudzwa kunzi kudii timbozi baba chikaka ndova hadzadzweiko mukomana ndaudzwa nemi pamanga muchitaura manzwa kuti kudii ini ndazongokonkludawo nchiti kuva a-new creature unofanira kutenda muna Jesu Kristu sezvo paipai Jesu abvunza vadzidzi vake akati ko vanhu vanombonditi ndinani Peter akataura akati ndimi Kristu mwanakomana waMwari nevhesi yamazotaura yekupedzisira kuna Johani kuti ani nani anotenda kuna kumwanakomana waMwari ndiye mwanakomana waMwari uye kuti tive maambassadors aKristu tinofanira kunge tiine documents kana kuti tiine characters akafanana neaJesu Kristu kwete kuti tinzi tiri vana vaMwari isusu tisina characters akafanana neaJesu Kristu akafira zvitadzo zvedu. Character yedu yaJesu Kristu chi? There's only one character. Character yedu yaJesu chi baba chikaka? Sorry. Character yaJesu yacho one chi. Not just love. Character yaJesu chiko? Love. When I person una unoda we.
Apa pekudapa ukaenda kugoiza anotaka akukudza girlfriend yako ndabeni badadzeni ndinofana kuda munhu munhu chi saka tichiti chechi yedu we are family, we are what? A family. Andrzej, mumwe akarwara nditaita sei, mumwe akatambura ndindaita sei, mumwe akafara ndindaita sei. Sezvikuitawo yekukudzei nhasi andizveri baba namai vamuku vari kufara nhasi uyai Sunday school. Sunday school uyai kuno nekuti panofariwo nevamwe tiso futi tiri kuita sei kuti uyai family ndopaonera mwachinga vamumweimwa baba warasikabhapi kana ukanzi wakatadza unotaa pamwe anga achida kuti haana unzwisisewo nyarara uyai Sunday school mese amalista zvangoti patu malozeni mapoints ekuti zonitive kuva kuti uve mukristu kuti 1 ufana kutenda kuna She and then 2 ufana kugamuchira kuti Jesu ndiye muponesi wako. Zviri zvozvo pamapoints ari 2 ndiwo ogaira anotigaidha kuva mukristu oro yosipanira mamwe aripo anozoita kuti tigaidhe kuita mukristu handichere vari kutaura kristology right wanyora mangani mapoints atataura rikatibvunzwa vako vachinyora wanyora mangani kuti uve mukristu wanyora ipi You have to believe that Jesus died on the cross for your sins and he also rose from the dead. Then number 2. Number 1, hadii maizwaka Jesu akati iko kutenda that faith kuti kundifiro inini pamuchinjikwa shuwa nekuda kwechivi changu chichanga chaitwa naAdamu ichi nezvangu zviya zvatati sins of omission and commission zvangu zveupombwe zviya zvekuchiva nechi shuwa inini Jesu inini ainda kuda ini ndatenda kuti wakandifira. Number 1. Number 2, Jesus is my savior. Jesu ndiye mambo. Handisisina mumwe mambo, handina kamwe kauswa kana kamuti kana kadehwe handizvere kana kajira kanondichengeta mumba mangu. Jesu ndiye akuita sei akundichengeta. Number 3, you have to believe that Jesus is the way, the truth and the life. Ndiye nzira yeupenyu. Ukatenda kwazviri watomukristu watotanga kutoita mukristu. Saka hatichataura chivi nekuti chivi watochiziva hauchachiita. Kune tumwewo tuchivi tweomission twekunyepa kuti unongovarairwa amaichina mhora uchiwokuendera wobva wanyepa. Hazvinyanyoitwa rekodhedi zvakanyanya. Izvozvo tikati ngatibvume ndisingazvichemutende pamberi paMwari ndinobvumawo kunyepa aiwa tinoda chivi munhu waMwari. Nekuti zvivi kune 2 different types yechi yezvivi. 2 different types yechi tichadzidza next week. Hallelujah. Makuita kuti tichidzidza kaimwe topic asati tava. Saka baba masavi tataura 3 kwete zviviri. Handizveni kune vangu vachinyora mune pepa aiwa wedzerai munhu waMwari. Right.